Muzita raJesu, amen. Zita rangu marinzwa ndinonzi Chaplain Phiri. Chaplain zvinoreva kuti mufundisi vevanhu vose vekereke dzose. Ndo zvinoreva kuti chaplain. I am a chaplain in the Zimbabwe Prisons and Correctional Services. Kureva kuti ndiri mufundisi vevasungwa pamuti murefu. Ndiri amai. Henge ndakarambwa henge ndisina henge. Munongwaziwa masystem acho. Muzita raJesu, amen. Unoziwa kana uchida kuboa situation kuiseka. Kana uchida kuboa condition iseke. Condition ichitarisira kuti unoonda iwe woita mahips. Condition ichitarisira kuti unostroke iwe wofamba mushe. Condition ichitarisira kuti uchasara wega iwe woita shamwari hopo. Condition ichitarisira kuti uchakwereta wokweretwa. Condition ichitarisira kuti uchazuraya iwe woramba uripo. Condition ichitarisira kuti uchatiza pamba iwe woramba uripo. Condition ichitarisira kuti uchihura iwe woti andihure. Ita ameni Satana apweka.